But bhutsu dzakanaka idzi. Chokwadi ndoita zvekutengesa bhutsu kumabhero Coca-Cola uku. Kwauri ikoko simudza maoko uti Mwari vhurai mafauzi eupenyu hwangu. Afrika. Makadi papa. Prophet. Are you free to talk to me? Yes, Prophet, free. You are sure you want to talk to me? Chokwadi. I want to talk to you about your life. Taurai Prophet. Where is your wife now? Aenda kuchechi kuchitungwisa. Amen. But have you ever heard of anybody who calls himself a Floyd or a Floyd, something like that? Floyd mkoma wangu. He is your brother. He is your brother, Prophet. And who is Bright now? Bright ndini Prophet. Now listen to me now. Yes, Prophet. There is something that we want to do now. Taurai Prophet. There are some things that I see that are about to happen. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Chokwadi Prophet, zvinhu zvangu hazvisi kufamba Prophet, ndiitire zviite chokwadi. But bhutsu dzakanaka idzi. Chokwadi ndoita zvekutengesa bhutsu kumabhero Coca-Cola uku. Ndanzi naJehovha ndivhure madhozi zvifambe. Chokwadi Prophet, ndiri kufara. Business rako rifambe. Chokwadi Prophet, zvakamira ipapa ndakangohodha zvinhu zvacho ndinongodzokera ndahodha ndisumboona kana profit. Koma wako anoita zvebhutsu futi. Koma wangu anoita zvebhutsu ndiye akatonditora kunga ndiri bhozi vanisiri kufamba futi. Now ndoda kuti ndivhure madhozi amukoma neako. Ndinotenda Prophet. Nezuro chaya ndatomborara nchitoti ndida kutoenda kwa Prophet T Freddy. Ndatomboenda kuna vandarasika zvisingaite. Zvechokwadi. Bandoda kuti Mwari akubatsire. Ndotenda Prophet nduzwa kufara. I want to prove to you now. Ndoda kukuratidza undatumwa naJehovha. Taurai Prophet. Mukoma wako anoshandisa phone number ipi? Ane bad here, network here, what? Ane bad network nayo. Do you know his number by head? Anemsora ndidzizive zvangu. Do you have your phone there? Yes, in my phone. But on phone. We want to make sure. Yes, Prophet. Kuti nyasha dzako enda chaiko. Yes. Pachamweya. Yes, Prophet. You are sure it's your first time here? Chokwadi first time yangu zveshuwa ndaikuona pa Facebook nezuro ndangogara pabasa chita indi zvangu zvifamba regen pendo kwa Prophet. And you are not paid for you to act like this. Adina kana utombopeya Prophet nekurasika kwandeta nchuya pano Prophet andabvira nakuona. Ridza mororotinzwe. Can you dial 0771? Regendi phone Prophet 0771 82 Parikubuda number yan. Parikubuda number yamukoma wangu Floyd. Pekupedzisira it's 887. Zechokwadi Prophet ndizozo. It means I'm prophesying to your life. Chokwadi Prophet nditezvite. So the reason why, can I do some crazy stuff here? So the reason why I'm prophesying this to your life. Yes, Prophet. I wanted to tell you that your brother is going to receive good news. Yes, Prophet. And that good news is going to benefit you also. Yes, Prophet. This is what the Lord showed me. Yes, Prophet. Ndikuzwa kufara. Ndikushezve kuita Prophet nchitaura nemiso. Ndikuzwa kudedera. Zvizonga zviite Mwari. Kuda kuti Mwari akusimudze iwe nemukadzi wako. Ndinotenda Prophet. Ndozvandiri kushuwira Prophet. Mune vana vangani? Ndine mwana 1. Ndikuda kuti Mwari akupe maropafadzo. Ndinotenda Prophet. Mubate vana hopo vamunoda. Ndinotenda Prophet. Nezita raJesu. Ndinotenda munhu waMwari. Look at this joy. Munamba dzandataura idzodzo. Ndedza mukoma. Ndo vakakushedza. Ndo vakandishedza. Handisi kubvuma kuti ndivasiye paropafadzo iyi. Ndinotenda Prophet. Saka good news dzichasvikira mufoni mavo. Ndinotenda Prophet. Dzobva dzabenefita newe. Ndinotenda Prophet. Ndizvo zvataura Jehovha. Ndaona munhu waMwari Prophet zvinhu zvangu zvaita. Zvanaka. Aiwa mukoma wangu wakomborero bhozi vanongonditora ndakaomerwa dzimwe dzenguva ndiri kunyepa hangu ndoda kutenda Mwari. Yes, that's why God said he's supposed to be blessed also. Business rawo zvandotengesa nawo pamwe chete katokumbura zvinhu zvedu zvifambe Prophet. Zvatoita nezita raJesu.